toilet yangu andisina pakucherera toilet ndo muganhu iwoyo watakatanga nemurume wangu kuchera toilet akusina kwanichacherera toilet muruda pakucherera toilet iri ipapo iri kusiyirwa ikunze iyo pari panzvimbo yangu. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Pamwe chete nasabhuku wako uzotsanangura kuti sei muganhu uri pakati pestendi yako neyangu, kuti sei wakasiya muganhu, sei wakasiya muganhu uri pakati pestendi yako neyangu. Sabhuku varipo here? Varipo? Kugara vangoenda padhuze ka? Yai padhuze. Right. Amai. Ndimi Kundai. Ndiani wenya? Mwana. Alright. Mune dambudziko nemusukuru wenyu? Makambokurukura kumusha? Makambozvitaura kumusha here? Taurisai? Hatisi kutaura nyaya, ndoda kungobvunza makambutaura here kurukura nhau iyi kumusha? Sabhuku akati chii? Sabhuku akati komiti yangu pambazika mugano mukusiya toilet kunze adzika mugano ndovanga kuti mugano wangu toilet yaine 43 years. All right, it's okay. Simudzai ruoko rwenyu rwerudyi. Inini Kundai chitauro. Ndinoyemisa kutaura chokwadi pamberi pedare rangu Makope. Mwari vandibatsire. Ini chitauro Christian. Ndinoyemisa pamberi pedare rangu Makope. Chitaura chokwadi. Mwari vandibatsire. Sabhuku. Ndine urongonga kuti unonzi Sabhuku ani zita renyu? Asi zita renyu? Godwin ani? Ini Godwin Garane. Ndinoyemisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pamangu Makope. Mwari vandibatsire. Unoziva panyaya yatakasangana nayo here, yatasangana nayo Sabhuku? Ndimi mutakanidzi. Ndimi mutakanidzi panyaya iyi. Mukatadza kuitakanura iyi hatigona kuipedzera munoita kutoda kuti tichiuya kumusha. Muchitaka kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka panhau yese yatsanangurwa here mukamanzwa zvichiverengwa matenderedza claim yacho yanyorwa kapa. Maona sei imeme munoti kudii tsananguro pari kupesana pari kukwesherana vanhu ava ndepari? Ambuya nemuzukuru vari pavasiri kuwirirana ndepari? Vana mhuri pairi kupesana kanzvimbo kadiki kasina kwane kana 5. Saka pakanzvimbo ikako takamboenda nekomiti tikaedza kuyananisa mhuri iwe pakamboita kakukandidzirana mazwi asina kunaka kusvikira tazokwanisa kuiyananisa nhau iyi. Taiyananisa takawirirana naamai ava nemwana wavo mukomana akanga ari pandisukuziva kuti munomudara arimo here. Tikawirirana kuti muganhu mushure mekunge takumbira uyu Christian kuti ava ambuya hona vati kurei taakuchikumbirawo pakanzvimbo kauri kuti ndekako tovapa toilet yavo musiwo iyo pinda mukati. Tikatowirirana tikanyorerana pasi. Mwana wacho mukomana akabvunza akati amai magutsikana here? Vakati ndagutsikana sezvo zvirizvo zvadi zvabuda musarudzo. Mangwana acho kuseni amai ava vakatozoya kumba vachitaura kuti asekuru nokuti mhuri vazukuru vangu vese
vakati asekuru pachirungu panonzi learn from mistakes. Ndakatodzidzawo zvakawanda panharo dzandaiita nezuro, tikatowirirana mune zvakanaka. Vakandituma ini kuti chiendai munondikumbirirawo kuna Christian kuti tigarisane nokuti muzukuru wangu. Ndikamukira ndikaenda kunoona Christian ndikanomukumbira. Vakasvika pakuwirirana, Christian akati handina dambudziko nawo, asi inyaya yekuti ambuya vane mamwe mazwi avanozotaura vakangogumbuka, vane mazwi avanotaura asina kumira zvakanaka, ekuti muno maraini hatarisiri kunge achitaurwa neeji yaambuya. Saka ndinovimba kuti muchidimbu nhau iyi ndiri kutoshamisikawo ichiuya kuno kudai. Iyi nhau yatakatogarira pasi ine maminesi ari mubhuku. Amai, ndimauya kuno. Zvataura sabhuma zvedu. Zvisakurenga. Ini kuti muuye kudari. Zvanga zvazondifamba sei muchinzi makagara mukawirirana semhuri? Takataura nesemhuri asi pamba apa ndakavaka 1980. Toilet handina kuchinja, ndakangovaka ipapo toilet yangu. Asi vakuzouya manje vakunditi mugano ngauye apa. Ini ndokuti hazviite. Toilet yane 43 years yakazara imwe tichishandisa tese pamba ipapo. Tikachera imwe ndiyasiri kushandisa asi ndakazvitsofana kuti mugano ngauye apa toilet yaisari kunze. Ichokwadi here chataurwa nesabhuku kuti makambogara pasi mukawirirana? Takagara pasi tikawirirana, asi kuwirirana ini takati nini mandidzvinyirira pamugano nokuti toilet yaingasari kunze. Hanzi pakanzvimbo kadiki kanogona kufana pati pamwe apa. Panapa nepamwe apa. Ndopane toilet. Inini ndonzvimbo yamuri kudai. Toilet yangu handisina pakucherera toilet, ndomugano iwoyo watakatanga nemurume wangu kuchera toilet. Hakusina kwandichacherera toilet. Muri kuda pekucherera toilet? Iri ipapo, iri kusiyirwa ikunze, iyo pari panzvimbo yangu. 1980 ndichigara ipapo. Ndinotesa, hatisi kuda kupesana. Inini pamuri kuda imi kuti pave penyu, kanzvimbo kacho kadiki ikako, ndo kakaiswa mugano wamusoro kuwirirana. Ndo pasina kuti nokuti ndakatofenza nebhabhudhu waya. Bhabhudhu waya akatosvikoirigira pasi kuti akafenzwe. Iye pandakafenza kuti ndakuisa fenzi, akabva kwanga inotenga mobe ndokwana ndicherera mabango. Ndaitogeza mutoilet. Ndobva angosvika kutanga kutema bango. Nebadza achichera iri rimwe racho ranga rakasapota kuti paratobva ndokusara chi iri ranga rakamira akatadza kuti pisa rakasara rabhenda ratema. Asi pamukagara imi muchiwirirana makagara pasi nemwana wenyu, handizoti mwana wacho aripo here? Mwana wangu hapo. Mwana wenyu aripo muchiwirirana mukazoenda kwasekuru sapo muchitaura kuti aiwa zvinhu zvisi zvakanaka. Pane zvakazochinjwa here mushure mekude masangano musoro? Ini ndakadai ndikati handina chandingatokidza nayo, asi mugano toilet yangu tarisa kuti yana makore mangani, uyezve murume wangu akafa 1999. Pane 24 years ndichigara ipapo. Kuiye azwewodzika mugano muyadhi mangu sei, iye zvino handisina pokugara zvakanaka ndakasununguka. Akandisundidzira akanditi musatanyokuhure muri muri uenda kumusha kwako. Ndikapushwa naye uyu. Musati masangana nasabhuku here? Tisati tasangana nasabhuku. Kupa mukazosangana nasabhuku pamanga muchiti mawirirana zvakanga zvazoita zvakazobvinga papi? Patisina kuwirirana ndipo kuti inini ndine tsamba yakambonyorwa namamba kumashuro chief Jacob. Vakati nzvimbo ndeyangu pane umwe wandainetsana naye. Ini ndokutora kuti ndine tsamba uyezve ndakarejista estate yemurume wangu. Pamukawirirana nasapo, nzvimbo iyi yakanga yapiwa musi wake? Nzvimbo sapo kakandidzvinyira, ndosaka ndikuti kuti vakandidzvinyira nokuti ndinyorerewo uyu ari uku A ndiya B ndiye munhu vari kunetsana naye. Nyora mamiri akaita pamusoro yechinanga vachinyora zvavo amai chitauro avo vane nhau nemwana wavo anzi kuna namai takuigire manatural herbs enyu amunoshandisa pabonde. Tine mamwe anoti tapi tapi
ekuti ukashandisa baba kana wanga achida kubuda achida kuenda kubhora apachina kwawachaenda unongoona vakungotendereterandara vari mumba. Tine mamwe zvakare ekuti baba vakati mwiri wako hausi kudziya, tinayo anonzi kuti property aya ekuti ukashandisa iwe mai mwiri wako unenge watiwo magetsi chaiko. Tibatei panhamba dziri pascreen apo munzozvisere. B ndiye munhu vari kunetsana nyora mamiri akaita pamusoro nechinanga vachinyora zvaavo amai chitauro avo ndovane nhau nemwana wavo anonzi Antoni Chitauro. Vane papa pamavangotituma kuti tinoskuona patsva zvitumba zvanga zviri mumba. Kune nhau iye yakanga yakambouya ichitsanangurwa nezvayo kuti ava vakanga vachiti Antoni ngaabve. Mukabva matonga muchiti Antoni haakwanisi kubva bhosi ndiro dangwe riripo pamba. Nhau yakatongerwa kubari. Saka nhau iyi ndibva yasetwa appeal kwaMajor Street. Vatora majaji maviri kuti yenyu yamakatonga zvinhu izvizvi neyakatongwa namambo Makope kare ndobva dzanosanganiswa. Ava ndobva vaskonza Antoni ngaabve pastand apa kuri kukoti paMajor Street. Saka nhasi standing wachiti iyoyo kai ndiyamuri kutonga futi nhasi neava dzakangoda kufanana namastendi wayo. Zvoti mwana kutarisa kuti zviri papicha chapo amba pacho pamwe apasi pahombe panhipa padiki diki anchizochibuya zichitika nechipi pakati pavanhu nemhuri yavo. Izvozvi nhau yezvitumba yakanga yamakambonge mati ngauye kukoti yakauya kukoti asi havana kuuya ndobva yarega kutongwa. Saka nhasi tiri kutonga yababa asi yezvitumba yakasara yakadaro nokuti mungova nesamarisi yemamiri akaita nhau pamba pavo aifanira kuuya kubari. Hazvina mhosva vanga vachikutaura tikutaura nyaya iyi iyo yakazvimirira yega yakatopasiswa ikapera. Yechitumba inini handaikwanisa kusaina chitumba. Chitumba chakatsvainira iyo ndova isipinza handaikwanisa kusainira chitumba kuti ndiri kudare nokuti mukomana uyu akabva kujere pakafa baba vake akaona chitumba chinomba ndakachisamba chakasungirwa nasawira. Mukomana akasvika pasaimba akatengesa mari akatengesa zvitini akatengesa dhuwa akatengesa zvese akatora chitumba akasunungura akatora tsvimbo yakanga iripo akatanga kufamba nayo achiti ndiri n'anga. Saka inini pandakauya ndakamudza ndikati mwanangu iwe wakasvipedza nhaka semungwana mukuru waJakobo handikwanise kuti ndichikurambidza nhaka yako hatichienda kwavanogadzira nhaka touya tomusisa kuti nhaka yako yakafamba setotangira ipapo. Mukomana haana kuda kubvuma ndikaenda kwaasawira ndikati ona indo zvakaita zvikadzima hamuna mhosva ndeyake yakabudisa chitumba panze. Saka ini tinotangira panyaya chitumba nyaya chitumba ngavaragopinza inoda mugano kuti toilet yangu haingasara ikunze nokuti papa pangu pandara 43 years zvinomabva ipapo. Murume wangu achifa finingirikiti 24 years mberi ipapo. Iye azouya nhasi ini mugano ndaidaakwendii baba vake iye anga ari mukomana ari pamba ipapo. Nhasi auya kuzoisa mugano muyati mangu atindirova achindituka kuti uri musatanya kuenda kuchoko ndinoenda kupinda chembera. Ndichaenda kugozivo kuti ipo pakuvakidzana kwamakaitazvo akatanga kugara ipapo ndiani? Ndini ndakatanga kuti pamukipi tichibuda mukipi ndobva ndatatsvaga saboka yenzi afirimoni bhopu. Murume wangu ndobva tisati kunogara kwokugara mutoda kugara panapa ndobva tataridzwa naafirimoni kuti apa ndo pamunovaka. Afirimoni ndobvisa kuchiso ndobva vaomberera ndobva tasara nditema mapangweni ndobva tavakazimba ndakatanga kugara ipapo. Baba vangu ndiye stand yavo vanzi Nelson Chitauro ndivaridze stand. Ini ndiri mwanakomana wenhamba hapana chakachinjwa mugano unless This is 1980 tichishika kuwabvambiswa. Ndisu takatanga kuwa isisi baba vangu ini ndari 21 years. Patakasvika chimba kukipa. Ndanga mukomana ndanga kudase ndakuziva. Sokuti patakasvika ipapo isisu avangasa kuwa nzvimbo. Pakapuwa isisu nehanzi fidresi baba. Ndisitakapuwa mastendi ipapo nguva iyoyo.
pakazoya sekuru vachibva kubasa kwakavazotsvaka stendi kuzasi kwedisisi kwangu nesango ranga riripo nakarakasara ndobva asekuru vangu iye vapuwa kuzasi ikoko. Saka mugane yavo yedu yavo yanga zvanamira yanga yakaita yaibva kurukova ichikwidza ukoko iri straight. Saka isisu stendi yedu isisu yakanoitwa diki nemhaka nechonzi kuti minda yedu iri kunonzi Masimba ndekwairi. aJakobo vanga vasina munda kupi Masimba ndobva vanzi takukupa stendi yakati kurei ndobva wapuwa stendi yakati kurei iyoyo. Right. Inini ndakura ndakuenda pamuganda intervention ndona tiri kuramba tiri kutenderera vanhu muno mumusha mushangure mhakuda kuita katsika kasiriko kuti vanhu kana vafa zvinhu zvotanga zvichichinja zvega zvega. By 1980 boundary ranga rakamira sei? pane toilet yavo pamba nemashedhi apapa vangu pane boundary rapapa nemwana wavo pamba nemadanga remombe ndepandaienga ndichofudzi ndichozarira mombe mumadanga iwozo saka ndakadzura chimapambewa chinzwai vakasiya mukana uri straight chizongouri order kubva nhasi hatisi kuda vanhu kuita kunge tukamiriyoni kushanduka maboundaries apa tiri kuda tinoti tikatevera kuti maboundary yave achishanduka apamire zvakanaka. Uyu auya anenge achiuya kuti dai boundary achitarisa kunorth, uyu auya kuti ngaritarise kueast. Saka inini ndiri kuti kubvira 1980 vabereki venyu vakagara vakanga vakazoona zvakakodzera panguva iyoyo zvakadaro. Saka apa ivhu kana kuti nzvimbo haifambe, chinofamba ndimi vanhu munoberekwa. Saka apa ndiri kuti boundary zvarakanga riri pagore 1980 ndiro racho randiri kuda kuti riteverwe. Sabhuku wazvinzwa? Zvarakanga riri 1980 ndizvo zvandiri kuda kuti riteverwe. Apa hapasisina ane maonero yake yari modern kana kuti yari ancient. Tawirirana munoti chii amai? Imimiwo muri kuuya kumatare zvakanaka, asi mune nyaya yenyu imimi. Nyaya yenyu yamuinayo imimi ndeyechitumbu. Handii mapanzwisisa? Chinoda kuti pakurukuru enhau yechitumbu. Izvi zvemuganhu izvi, inzvimbo doko doko, mamisikirwe mamisikidziro yanga yakaita kudhara, ndizvo zvandiri kuda kuti iteverwe. Sabhuku pane zvakaoma here ipapo? Tawirirana kudaro nekomiti waya yakatokapo semawirirana akakaita. Tikati boundary kumusoro kwakafanira kubva, saka waya ngaichienda hafu yeboundary, pane two maboundary, hafu yekuku nehafu yekuku waya ngaipinda nepakati. Maboundary asiri pazo paroda asisi kuchinja. Waya zvaita inenge yangoita zve3-4 days. Vakabva vatora mukomana anonzi Farai Mubhudha wokumhiri mutare. Ndozvanga iri here mugore 1980? Sei iri kuramba achishinja boundary? Ari kuchinjisa boundary ndiani? Ndiri kubvunza. Ari kuchinjisa boundary ndiani kubva pa1980 yandatauka kuti ndiyo data mulaini. Pane road ishe. Pamusoro yemambo. Asi road ari kuti ndiyake kutsvara kuchendekaita makupi. Pamusoro yemambo. Alright. Pamusoro yemambo. Inini mastendi edu mamiriro anga akaita. Anga ari straight. Ngokuti kana vakandi kureva kuti aya ndirakwedza kutaura kuti munzwi mambo zvandira kuti nditsanangure. Ndataura ndichiti pagore ra1980 boundary ranga rakamira sei? Ranga riri straight. Ranga riri straight. Ndizvo chete. Ranga rive denga rive straight.
pamusoro regei taure ini ndiri mukomana ungari kupi taure zvazvinoitika kana tigara pachikama unoziva kuti vanhu kana vachiita zvinhu pachikama munosaida mheu kana akaitaka hazvina mhosva kana akaitaka hazvina mhosva svuka vachiisa waya yavo ini handina ndiripo handina kuda kutaura ndikati ndambuya vangu paukama hwedu kana vakapfuuridzawo mugano pakazonetsana nenyaya dzomukomana uyu anonzi Antoni ndo pakatanga kunetsa nyaya uyu akutoaiwa imini kana makutendanisa mukomana uyu imi mugano wangu chirege kupinda pamugano pedu pamanga mapfuuridzi vakanga vakazvakuti hatinamboiaa nazvo tangoti ndambuya paukama hwedu tinogara pamwe chete hapana chakaipa asi munoziva kuti kana vanhu vasingataudzane hapana kana chinomboitika apa mutauro uyu wakauya pamusaba kuti vakada kudzinga mukomana uyu saka isusu sahama dzacho zvinotirwadza yadzinga mukomana vandozinga chitererai uranga hwenyu kugona kwenyu inini ndiri kutaura ndiri kuti mamiriro yakanga yari pa1980 ndiyo judgment yangu zvese zvakushanduka izvi handichazvida ndiri kuda mudzokere pa1980